Hello, hello guys, welcome to your favorite channel, School Vibes Network. And I'm going to forget to subscribe, like, and share. Ah, guys, ya tight na Mpengo Rugby, ya kuenda kwa kaipa. Mpengo Rugby, after our copyright, adzoga shitaro tinyaya, tataura na wakuru wakuru. Saka nyaya taiti 10 days, kakwana mkumana asina kuya kukoti, takutuda jitori jwekoti. Inigana ndine mosha ndo vandabatwa uneji ne mosha yangu azaka chikomana acho Mpengo Rugby banga chipromisa zvakawanda chita amukomana ngagara ake kupi ku South kana afunga zvogara ku South ndokwanotonga kwete ku Zimbabwe ngasadini ngasauye guys ndoti muzvinzure mega wakomana so tuchengetedza proof so guys pakatoipa hanzi tupa 10 days hanzi amukomana ataurwa naye nokurwa kurwa mino wataura na wana angu mnu mtapa. So guys, ama ura mawane, ansa kapiwa 10 days kutitaiti kutadini awe chinyaya tudoto indisa anzi nyaya tudoto indisa ukoti akataza uku uya ipano zungu ya kuno kanzi nyayangu wa iperi ukoti nyayangu ndikabatwa ndine mosha but no anzi kunzoku ni timu rangu ane katuru mawane. So guys, ndaene video doni mjenzure mega umana amisa kangano kusubscribe, like and share no komenda. Rupo ni rona angu munhu mutapa ndezvanzi mpano wangu ita video kozvese kareruva video kusa dzinyaya dzacho zvakanzi iya to send a message ne ku email kuziya tanori tano apila video reri rakarwa copyright iya basi send a message ne email akanzi chisanya u code akasesanya u code apiwa 10 days asesanya u code nyaya inenge yatosarira kwake zvinenge zviri zvekupenga izvo. Saka isusu tinongoti ngoma ndiyo ndiyo waizi sha norwadze pana ungu kungu andoroseka ndege utanyadza kumahumbu izvozvo zvotodozvinovati watodziya wakutoremera mastreets mbudzika miking. Sha unokwanisa kutodonha wasvika million followers wotodona sha tema followers azvizvo kutomboganzirana izvi pafe tichin one but yava kuita haichazipoi tokusangana unoya kuZimbabwe ndokwako shamwa ndapana pauchamborasa kumusha mabhazi ari kuuya tirionza kuti mabhazi mabhazi ari kubvaujobhegu muruya gumba kumba riri kutakura imai manji ndoona ndakumirira pabhazi rimwe remazuva but hazvisibo achazaya kwatotunga manje kuti tongosvika toti aiwa imboni pofoni yako shamwari haona wanorambira ndokudza kuti mangara kwaunoda ukwedu teitonga kaits obvious wezi ini ndoisa president mukasi president jeje ini ndoonekwa napresident wamboona president wachiona zvemupata zvizvi hayo president wakati mukuroona zvemupata president anoona masikitsi angu sha vachiseka president handisi katombodo zvitaura ndinozvitaura ndotoona kuti apa ndarwadziwa sha sha vanhu vanenge vachiti mufanira asunge but president anenge achitoona masikitsi angu ini masikitsi angu anengekana ku air force jeje pakasiwa kana paprojector masoja achifara odarwisana nemunhu akadaro vhidhiyo rekuyoutube tari apila saka nao ndaangumirira 10 days dzake akasa apruvhawo kuti andiendesa kukoti hamene kuti anenge ada uya kuZimbabwe kuzondiendesa kukoti here hamene kuti achaita sei andiendesa kukoti ndobvuma mhosva ndee ndabvuma defeat akasauyawo pandobvuma defeat papo ndokwanisa kubvuma defeat yekoti tichitobuda mukoti anenge atori mawani futi zvepasocial media ndezvepasocial media zvekumarani kwedu ndezvekwedu waiziya saka paanouya kuti tiende kukoti ndopatichasangana kaze haini ndasiya nevamwe utovari wacopyright munhu andiramba akarara indeitoda sha ndari apila saka tinomirira 10 days dzakwana akasa apruvha request yandaisa ine zviri zvekupenga chiri kubviswa chicopyright chake saka guys hamino imi maonero enyu pamwe ndiri kubvaisa